Nhasi uno mukati medare redu tine nhau yemudzimu nemashavi. Ndozvatingada kutarisa. Chinonzi mudzimu chii? Chinonzi shavi chii? Kukudyidzana kuripo pakati peshavi nemudzimu kungave papi? Kana tichitaura nhau yemudzimu, tikutaura nezvemweya watateguru, kana mweya watiteguru. Ndozvatinenge tichitaura pamusoro pemudzimu unouya kuzopotera kumuzukuru. Saka tiri kuti mweya womukare uyu unenge une ukama nemuzukuru kati nehomwe. Ndipo patinotaura kana tichitaura nhau yemudzimu. Asi kana totaura nenhau yeshavi, tiri kutaura mweya wemutorwa unouya kuzopotera mudzinza. Saka chinotanga pashavi, shavi rinotanga kupotera mukati medzinza risati rasvika pakupotera pamunhu. Ndozvinoita shavi. Asi mudzimu unenge wagara urimo mukati medzinza. Zvino mumwe musiyano mukuru chatingati chakakoshera shavi. Shavi rinouya nezvipo. Chingava chipo chokuimba, chingava chipo chokumanya, chipo chokuita zvakasiyana siyana, chekurapa, chinouya neshavi. Zvipo zvakasiyana siyana zvatinazvo zvinouya neshavi. Ndo zvakakoshera mashavi munhoroondo kana kuti muchivanhu chedu. Chakakoshera mashavi ndechekuti mashavi anouya nezvipo. Mudzimu uripo pakuchengetedza mhuri, vazukuru. Ndo basa guru remudzimu rekuropafadza. Asi kana tichiti patinenge tichitenda mudzimu paya tinenge tichitenda basa rinenge raitwa neshavi, nokuti mudzimu ndiwo unotuma shavi. Kuti shavi kana mashavi akanaka ose anouya mukati medzinza kupfurikidza namudzimu. Mudzimu ndo unokwezva kana kudana mashavi ose akanaka. Asi kune mashavi akaipa anongopoterawo, anongopfekerawo mukati medzinza rekwedu. Saka ndosaka kazhinji mukati meupenyu tichiita chenura. Chero mugarwi achizi ngaitirwe chenura. Nokuti mudzimu paunenge uchiuya paya panogona kupfekera mashavi akaipa. Mudzimu unenge une mashavi awo aunenge wakadana. Asi pane mamwe mashavi anogona kupfekerawo nemwe mweya isina kunaka anogona kupfekerawo. Ndosaka chero munhu mugarwi achinzi ngaitirwe chenura. Kuzama kuti mashavi aya akaipa anongopfekerawo, mashavi akaipa anongopfekerawo adzingwe, apururwe, kusare mudzimu usare wakamira zvakanaka. Saka kana tinawo mashavi edu anogona kubudawo here mashavi aya semudzimu. Shavi hongu tine mashavi anokwanisa kubuda achitaurawo sezvinongoita mudzimu. Asi tine mamwe mashavi asingakwanisi kubuda, asingaonekwi. Chatinge tichingoona pane mamwe mashavi akaita sekuimba nekutamba, tinogona kungoona kuti maimbiro anoita munhu uyu, mavhimiro anoita munhu uyu ndezveshavi, nokuti anenge achizviita nehunyanzvi. Kana ari muvhimi tinoona kuti akapinda musango anodzoka akatakura. Asiwo kune mashavi, kunyanya mashavi anoita nezvekurapa, anobuda shavi rakaita sekuti dzviti, shavi rakaita sekuti ndau, rinobuda richitotaura sematauriro anoitawo mudzimu. Kwoita mashavi anotamba nokuimba achingobudawo sezvinoita mudzimu. Kurudzi rwechishangani kana kuti changani kune mashavi anonzi vangoni. Vangoni mashavi anotobuda achiimba achitamba sezvinongoitawo mudzimu. Saka tinawo mashavi anobuda achionekwawo, achitambawo zvinonge zvichionekwawo, asi mamwe mashavi haadaro. Ko nemhaka yei tichizoti uyu mweya womudzimu munhu azoita mudzimu, munhu uyu azoita shavi. Sei mumwe achizoita shavi, mumwe achizoita mudzimu? Kuti munhu ange abude azodzoka semudzimu, pane zvinotarisirwa paari. Chokutanga unofanirwa kunge wakashayika wabva zera, ndochokutanga. Chechipiri unofanirwa kuve wakasiya mhuri. Kana ukafa usina kusiya mhuri haugoni kudzoka semudzimu. Chechitatu unofanirwa kuve zvakare wakanga uchiita mabasa akanaka. Tinotenda pachivanhu kuti muroyi haakwanisi kudzoka zvekare semudzimu.
paguva rako uchinge washaya panofanirwa kuzoitwa chivanhu, chikaranga chichivanhu. Kana chiti chikaranga chichivanhu, tinotarisa izvo kuti panofanirwa kuti wachenura paguva, panofanirwa kuzotambwawo guva. Unofanirwa kuzotambirwa guva rako, unofanirwa kuzotambwa kwatinoti kurova guva, ndozodzora mweya wako kuti ugokwanisa kudzora semudzimu. Kana munhu akafa achiri mudiki, munhu iyeye anodzoka seshavi. Kana munhu akafa achitetereka nesango, tinoti zvakare munhu iyeye anodzoka seshavi. Saka ndizvo zvezvimwe zvinoita kuti munhu adzoke semudzimu kana kuti adzoke seshavi. Zvino tati shavi rinodanwa nemudzimu, kati mashavi akanaka anodanwa nemudzimu. Zvino kana shavi rapinda mukati medzinza, rakuita ushavi hwaro mukati medzinza, tinokwanisa here kupembedza shavi tichisiya mudzimu? Ndipo pakurasika vanhu vakawanda mazuva ano vakupembedza mashavi vachikanganwa mudzimu. Vanokangama kuti shavi iroro kuti rizopinda mukati medzinza rakadanwa nemudzimu. Saka chekutanga chinoitwa pamunhu, chero uchishava kungava mabasa amanje manje, kwanisa kupembedza midzimu yekwako kutanga. Gamuchira mudzimu yekwako kutanga, bikira midzimu yekwako doro kutanga usati wamanya kunopembedza shavi. Nokuti iwe hausiwo unoziva shavi iri. Shavi inozikanwa nemudzimu, mudzimu ndiwo wakatsvaga shavi iri. Mushavi rikasava pasi pemudzimu, shavi iroro rinonetsa. Zvinoitwa shavi iroro kuna kupedzera kuita musikanzwa, shavi iroro kuna zvakare kukurwadza, shavi iroro kuna kukupinza zvakare mupfumvu, shavi iroro kuna kupinza mupfambi, shavi iroro kuna kukupinza mungwagwa. Nokuti shavi rokuvhima chairo chairo mazuva ano tingochiti takuvhima tiri mukati memadhorobha. Tiri mukati memadhorobha, shavi rikapembedzwa iroro reuvhimi rikasava pasi pemudzimu, munhu anogona kupedzera akuba nokuti kwese kuvhima. Saka shavi rinofanira kugara riri pasi pemudzimu. Shavi rinogona kuita zvarinoda, ziva kuti shavi harina ukama newe. Rinogona kukusimudza, asi kana risiri pasi pemudzimu, risina munhu anorirova musoro, shavi iroro unangogara futi kugarira nembe, rosiya zvinhu zvako zvichidonha. Zombonzi munhu uyu zvinhu zvake zvakabudirira zvikuru, zvinhu zvake zvakazvipamusoro, asi hazvino zvakazoita sei? Wakapembedza shavi ukasiya mudzimu. Saka tiri kuti mukati munhoroondo kana muchivanhu chedu tinofanirwa kutanga kutungamidza mudzimu mberi, mashavi ozotevera. Mashavi hatisisi takamatsvaga, mashavi hatizivi kwanobva nako. Mudzimu ndounoziva kunobva mashavi akanaka. Tinawo mashavi akaipa akaita sekuroya, tinawo mashavi ekunoromba, aya hasi mashavi atinopembedza. Kuchivanhu kwedu tinopembedza mashavi akanaka, mashavi anouya nezvipo zvakanaka. Asi mashavi ngaave ari pasi pemudzimu, ndiko kuti mashavi iwawo ashande zvakanaka, ndiko kuti ushavi hwedu hurambe huchiendera mberi. Ndiyo nhauro yatakati nayo nhasi yemudzimu namashavi. Tatenda.